zvese zvinhu zvichokwadi chataura zvinhu zvechokwadi ikaima chabatwa nemhosva ikaima chabatwa nemhosva Mwari aribatsirawo Mwari anobatsirawo sekunzina pamusoro ichangamiri isamueredza zita rangu ndonzi Clayton Magura ini ndakaunzawo nyaya yangu kudai zita rangu ndonzi Clayton Magura ini ndakaunzawo nyaya yangu kudai ndichikumbira vana baba nyaya yangu dambudziko ngerekuti kusangana nematambudziko akawanda mukati memusha matambudziko aya tingakwanisa kutanga kutsanangura kubva pekutanga dambudziko rekutanga nderekuti ndakatanga kuti ndisati ndaroora ndakati rega ndiwakewo musha sekuti pamba pedu pasina wamusha musvino ndakatanga kukanyisa zvidhina ndaikanyisa neumwe wakomana saka zvidhina zvaikanywa ndisipo pendakazouya inini ndakasvika wakomana vachiti shamari tisubana tikukanya zvidhina asi zvidhina izvi parumuka pakabviswa chidhina chimwe chete paruwa foruma ndeye 33 but paibviswa chidhina chimwe chete ndati sei ubva ndatoenda vatondiratidza zvare 3 times zviitika nhasi ndo day 3 ndorenda ndazosvikawo ndichiona chidhina chiya chiri chiratidza kuti chiwa chabviswa saka kutanga takafunga kuti munhu aida kupima foroma takaona chidhina chabviswa ngati chingabva chabviswawo chidhina chinyoro here angatadza kutora kuswa wekuti anopima achiona kuti foroma yarudawo yakadai here kana kukumbira foroma wakomana uyabva kuti handozvinoitika bva ipawo zvakava zvaregedza kuitika handina zvandakamata ndakatorawo zvangu kana munofamba but time goes ndazoroora ndichangobva kuroora mukadzi wangu ane mwana mukadzi wangu akasunungukira kusakubva paakauya kumba akasvika kumba auya neguvhu remwana achiti guvhu ndauya neguvhu remwana chichinzi sechiwanhu chekumusha guvhu riya ndakabva ndarishaya mumba zvandashaya ziva kuti saka zviri kungofamba sei saka by the time goes guvhu riya ndakazoroona after 6 months riri pamubhedha but pamubhedha paibhedhwa every day but takatarisa guvhu riya riya ndichiti ndiri sekuti ndandaudziwa pamba pedu isusu vana baba vedu vakashaika wese ndangosara inini namukoma neninini ndachibvunza mama kuti zvemumboitwa sei zveguvhu chichi ubva wanditaurira kuti guvhu rinoiswa pakati seri pedhoo chichi ndo zvinokandiudzwa ndati guvhu iri ndiririshaya sekuti ndakada kuda kuzviita ndarishaya guvhu riya ndakazoona after 6 months ndakangoroona ritori pamubhedha rakatongoputirwa zvarakaita maurire rakaita nemukadzi pekutanga tobva saka sekuti handina kana zvandakamatano ndakatora futi handina kufamba kana kumbodii ndazoendawo neshamwari yangu iri tonobatsirwa zvikubatsirwa zvazvitomboni mandiri abatsirwa pabatsirwa bva zvanzi ko wasida kubatsirwa here ndo pandakaenda unopfugamo zvikanzi shamari kumba kwenyu kwakarema asi nini handikwanisi kuyomba kwenyu nekuti nini handikwanisi kudini kusvika ubwezveko handichigona ndobva ndati saka ndodii kubva wangondipawo zvawakandipa zvekuti ndibatsirike kubva ipapo kumba kwenyu mabva kwatanga kuita mafoto steps pamba vaingonzika kungofamba pamba vachingonzika padenga petime dzetinoti tauda kurara paingoti gichi padenga pemarata sekunge pane chinhu chamhara po paita pungwe pachiita kunga pari kunokwa padenga pemarata kuti koko pakunoedza zvobva zvanyarara zvindobva zvanyarara saka ndakashaya zoti tichingotaurawo nana mukoma wangu totanga wambofambawo tichibatsirwa but nyaya dzatainzwa isusu dzaitiremera ende vanhu vaya vainga vasingakwanisi kutiudza kuti ndinhingi mbozi waiti tikakuudza kuti ndinhingi kana kuti ari kudai munotemana nematemo asi chinoudzai ndechekuti munofanira kungodi zvamba makashinga kubatsirwa saka tichingofamba takazoti mwana wangu akura akutanga kuti akutanga kugara kumashure arikutanga kugara mukadzi wangu akanga achiwacha washe ndandiri kubasa saka taishandisa kicheni yambuya wangu mai wababa wangu saka kuchikuwa kwacho kwaimamine flow but kuchikuwa kwaine mujuru waingoramba wachingobuda every time tichimboisa madota tichimboisa oil but mujuru wairamba wachituta saka mukadzi wangu paakati rega ndimboona kuti mwana akagara sei mukicheni akabva ona pane mwana paine nyoka mbiri paine nyoka dziri 2 saka imwe yacho anzi yanga yakaita kunge akaitsikirira negumbo here saka akanomutseta negumbo mwana wayo yazi kuti akanga achitotya obva amubata obva amubuditsa kunze
obva adaidza bamunotaura pana kuti andozvadini zvaitika mwana ndozvaitika nyoka dziya dzabva dzamhanya unopinda mumwena wauya wekuchiku wauya ingotuta majupa tobva saka ndatiri kubasa bvaanditaurira nyaya yayi saka sekutiwo handina futi zvinhu zvindakatora minoti chii chaiitika kuti ndisangoturomatana saka ndazongoenda futi munin'ina wangu abva aendawo neshamwari yake achinobatsirwa shamwari yake ichinobatsirwa obva anza obva atongoendawo achinoamazikazi shamwari uye nehama yako saka akabva anditaurira bva ndatoenda kuyakuya chisvika kuyakuya munhu uyo abva ati inini isha zvendinoda kuita kumba kunyani kukwanisa kusvikapo asi zvenokwanisa kuita ndokwanisa kubatsira ndiri panapa ndakubatsira midzimu yenyu kana ichikurwirai muchaona zvinoitika ndati alright papatone nguva ndikafunga kuti ndingatoti gore rakatopera dzakadziona saka munin'ina wangu yaya petakaenda tichinobatsirwa munhu yatibatsira akabva ati da kuti muzozviite muri pamwe pomese ini kuti vaini mukoma wangu nemunin'ina wangu zvikanzi da kuti munoti pamba penyu pepe munozadza bhaketi remvura movha maisa mvura iye ndiri kunamatira iyi moimwaya kubva kugedhi muchidzoka ndifunga kuti tinosvika mumusha motanga rimwe gedhi futi kudzoka atibvunza kuti magedhi nimangani bhaketi kana mapedza munoti kudiridza pakati pemusha vandati alright saka takabva tabva taenda mabasa hatinotosvika tichizviita zvezve mukoma wangu wobva atavataurira wakanga wasipo sekuti kwetaenda nakubatsirwa wanga wasipo basi takauya tichivataurira ndozvetaenda ndozvetaurira mukoma wangu wachizozviita vari wega pamba pepe papa ine mukadzi wangu nemukadzi wavo vamwe mvura iya yobva kudibidza bhaketi munhu uya akatiti sisu bhaketi rikamuka rakakudibidzika kudai midzimu yenyu inokwanisa kurwirai zvoreva kuti pamba penyu ndozokwanisa kudini kuyako asi rikamuka rakagara kudai munondifonera ndati alright sa mukoma wangu paakazviita makusena aya bhaketi rakamuka rakakudibidzika kudai tokudibidzika zvakamakudibidzira anga akaita pakati pemusha pepe obva anzi saka vakadzi vakamuka makusena vachidoenda washeni mukoma wangu bvati aida henyu washeni ndosara ndichitsvaira pachivanze nekusuka sekuti kuwasheni kure obva waenda kuwasheni wakadzi mukoma wangu paakasara achitsvaira paakada kubuda bhaketi akabvaona nyoka dziya dziri mubhaketi meme asi akakwanisa kuuraya hwani imwe yacho yakabva yatiza kusvikana nhasi nyoka iya inodini atinozoiona kuti yakafamba sei saka ndofunga 2020 zvaitika uya namakore amwe esai ndobva tichingofamba tatangoponawo nekuti tirikufambawo tichingobatsirwawo tichingopiwawo mvura dziraipiko asi takazosvika pamwe pekuti takazotaurirwa kunzi aomananga zvemvura zvenyu zvika izvi hazvichashandiwa zvakaita sekuti munhu aitibatsira yaya chakaita kunga aiita zvekuhakira izvi payaita sekuti chitsinha chaitobuda chichiti mvura nesouti saka takabva taendawo nobvumirwa atitaurira kudaro tobva tabva ipapo tobva tati 2024 tichingofamba kudaro saundi yaya ichibuda 2024 bvatasvikawo pakuti isusu paitwa mafunction kumba kumamamisha like kana kumanext saka tisingawanikiko because tatisingakwanisi kana ruzivo vamwana bamunino wangu havana kuuya nenyaya yekuti iwo havasi vakatyawa zvavo kuuya nekuti ndo vakatangobuda kungosimudza nyaya iyi but havana kuzokwanisa kuendesa mberi obva vatiti ngomana imimi vandifonera handitona nenhamba dzavo ndakangori kana vandifonera ngomana imimi nei mafunctions musingabatiki ngeni mafunctions api vamunzikazi mese mberi tinoita mafunction hatikwanisi kuonai asi takamboungana semhuri tichitofunga kuti muchabatikawo asi takanzi vakomana ava vanongoita zvavo zvemusoro mavo havabatiki pane wavo ndikati apa nenyaya yekuti tisingaudziwi uye tinozotongonzwawo dzimwe nyaya dzaitika handichatsoziva zikati akomanaka dai muri vamwe madi masvika ofamba bcause zvemumusha zvakadi zvakakura isa tinokwanisa kuvaudza iduba kuti isusu baminitrodai sekuti isusu takanga tichitotowo isusu mumamirire takangoita taingowirirana isusu semabrothers tikati wamanati mukaona tatopesana panapaka patori nenyaya saka takazoti vana bamunyaya wakazosvika pakudaidza vana baba tinombokumbira kuti tikuonei asi patakaenda kunoungana pakauya ana baba vairi natete umwe paya natete baba umwe vana baba vairi natete umwe paneti vamwe tete wavafonerwa vanzi tete takati vanhu ngatiungane wani tete waya wakati handisi kukwanisa kuuya makumbo angu anorwadza
zvikanzi muri pamba here nganzi azi alright wakomana wangu yaona kutora here mota wakasvika madhoo akakiwa pasina munhu saka musi wacho patakanga taungana vanhu vakanga vati ngatiite gadha tiise mari yekuti tikwanise kutsvaga munhu anotibatsira mumusha iwona baminowaya dadaro mari yakabva yabviswa mari yabva yachengeteswa muzukuru nanhasi mari iya iri kumuzukuru hapana munhu akazokwanisa kusimudza musoro kuti nyaya iende kumberi saka kumashure futi pamba pedu paingofiwa after 3 years takazotanga kuzvikakuleta kuti akura baba akafa kumashure kusvika pana baba vangu akafa 2009 mbuya wangu 2012 mwana wamukoma wangu akafa 2015 akangoti wakatongoenda unomuradzika wachiti rega tisare tichibika kukicheni pawakangobva unobika wachida unoti vangaine matwins vanogadzirise wana umwe wacho chachatochanda anga atoni ropa pamhino 2018 umwe wacho futi akangofawo futi zvekuti akatongotanga notongozi mwana afa ndakatongofonerwa futi ndichitongonzwa kuti mwana afa zvekuti handitozivi kuti chii mbuya wangu wakafa 2014 wakangodonha wari kuhuni wakatakurwa wakaita wiki wari kuchipatara but wakakwanisa ndakaenda unowaona wanga usingatauri ndakavaona wacheneruka mwiri wese kucheneruka fine so zvekuti waitobata kudai wakatongonzi nemanesi mbuya maguru wazukuru wenyu uzokuona wakakwanisa kungovhura madziso ubva watovhara ndopedzisira kutongoona zvakaita mbuya wangu ipapa hapana kana kungotsukunura kana ruoko kwawakaita wakangovhura madziso chete ungotarisa ubva watovhara inge ri 2012 that time ndandiri form 4 bva ipapo pese kutoti zviganhuke inyaya yekuti tatautanga wofamba asi dambudziko rakuramba riri kungoenda nderekuti pese petafamba tiringonzi aumanaka parudiwa munhu chimwe chechipiri paimba yangu ndakabva ndati pazvidhina zviya zvindakanga ndakanyisa imba ndobva ndatokwanisa kusvika pakuwakawo imba ndandaroora imba ibva yakavakwa within 2 weeks yaivakwa nabamino wangu kuti vakana within 2 weeks yanga yatosvika parufu vandatenga marata nema-roofing team but anongwanisa kuzoirufa pese pendaenda panongonzi imba yako iyi ndaiona waivhura nerufu saka handichatokwanisi nekumusha kwacho ndakatobvako ndofunga ndakabva almost 2020 kune kumusha ndautogara kutown iwe ndautogara ndakazotokwanisa kutooranawo mari ndikatenga musha kutown asi kumba kwaya kwadhisi kwandogara ndakangosiya imba yakadaro yatoni 5 years chitongonaiwa yakadaro handina kana zvinokwanisa kutomboita kumba kuya kuti ndiende unoipedzisa pese pendaotongoti ndafunga unoipedzisa kunzi hashamari imba yako iyai pese pendaenda saka takaendawo kuno vanhu vatibatsira wakawanda takaenda unobatsira kupedzisira takazoenda munamba pamurenje towakazokwanisa kusvika kumba kwedu wasvika kumba kwedu kuyakuya waniwe zvawakaita kumba kwedu kuyakuya wakabvisawo zvimwe zvinhu saka pano ese tinodaidza wanenge wachingobvisa chinhu asi wanenge wachingoti aumanaka zvinhu zviri panaa zvinhu zvacheni handizvigoni nekuti ndinotofirawo pano saka tokuuya nenyaya yangu kuendaita kudaricha okay saka wana Soro nana Silvia nana Joseph kuruti wadii manje peti vana Soro nana Joseph inyaya yekuti petinofamba isusu zvinonzi ana baba yenyu ndiwo anoziva zviri kuitika pamutsindo paya patakaungana kumashure chakazoita kuti ndizodaidza ana baba paitika mafootsteps pamba patakaungana pana wanga waripo wacho takataura nyaya iyoyo vanhu vachitaura maproblems avo sevana vakanga vakutaura vana baba maproblems avo ana baba akatipindura wanga waripo wacho wakapindura kuti mafootsteps musatyeba ndiwo ana sekuru vanenge vasvika pamusha pavo saka takashayaziva kuti mitsindo nemafootsteps vana sekuru vanenge vasvika vanosvika vachichiti chichidzira here usiku hwese vachiita magidigidi here pamusha ndo zvakaitika saka iwo kuruda kudini wanobatsirwa nei ini chandinobatsirwa nacho changamire ndechekumubatsira anoti pamubatsira anotibatsira naana baba sekuti kwese kwatinoenda zvinongozi zvoda ana baba enyu aripo saka isu ana baba ndio ana sekuru wese avo vandakaredza vana baba wedu isusu vakatoshaika wese hapana kana ana baba ana sekuru ndiwo ana baba wacho watosara varipo ndo vanhu vakuru tinongotakakwanisa kutotitidaidzi okay Soro ndiye maizwa nyaya mwana
ndozisoma kura pamusoro shangamiri mwana uyu zvarondishamisa waitogara kuharare ndakabva 94 ndakugara kumashinga ndokude musha wangu ndigara harare ndotanga tomuonawo panapa handitomuziva nhanchitobvunzwawo kuti anozi Clayton ndiani ndotopihwa maintroduction ndinoona babo ndiyo ari panapa ndiwachikwa DC ndokwaakugara tikati samoni yauya iri handiri papa kuita sei zvotondishamisawo zvitoro mukomana nhaachitobvunza wakomana wanin'ina wangu wavanogara padhuze naye just about 50 meters nyaya makamboizwawo here kasandizive kokwasabvuni hatiizivi saka zvotondishambisa kuuya kwangu panapa ndatobva kuhararei kwazokuti kune samoni ndatoverenga samoni yacho tikati inyaya yei tikatigadzirisana so ndikubvunza wanin'ina wangu nanatete wati muno kuti mukomana uyu makambogara naye dare here mumusha muchitaura naye kwazikana this is my first time kupihwa samoni nemukomana wake kwandatobva kure handitomuziva iye handifuna kuti anotondiziva here zita rangu ranyorwa ipapo uyezve rikusilivhia taona kuti hatikuriwo hatizi munhu anosilivhia isi zvatondishamisa kuti mukomana kuti andisi zita rangu akasangana neni anondiziva here ndio vanobvunza wangu Alright. Kuwamwe wacho wanamuge. Pamusoro iyi mungu muge makura pamusoro wemambo ini ndogara kure nawo ndine chinhambwe zvekutoti panombofambika saka zvinoita paarea pavo chaizvo handizvizii Kojuzi. Sorry, ingoriwo Samuel ndakangopiwa kuzi toda kuti tigadzire zvinhu zvepamusha. Hapana chinhu chandongoziva kuti zvakambomira sei. Kuti munhu Hazvita pamusoro ichangamire ndini Timothy Magura. Zvakafanana nekuti handori kukesho ndiona samoni yato ndaufonewa kuti kune samanisi yenyu kuno ndikati ngei tikaza Clayton ari kuti ndinoda mugadziriswawo semumusha medu zvakatondikashamadza nekuti yemumashure vana vanga vakakumbira kuti vana baba toda musangana pano mukoma mukuru anga achitoripo akashaika majimaja takava kuti oraiti munosangana kuti zvikazi pamba penyu ndipapo tiri kuda takati hauyai akasununguka tozivisana vamwe akati takabatika vari kumbodei vana takati aiwa ngatisangane navo tizwe zvavari kuda shuwa takavamirira vana vakauya tikati muri kudei wakomana vakataura kuti tine zviri kutinetsa tuzwa madzitete zvakadii zvakawanda tibatsirei mutigadzirire vakuru takati hino isusu hatisi kuungana tese imi muchida zvinhu zvenyu dzokerai mugara basi motaura zuva ira muri kutida tese tiripo tinokokorodzana motisvikira tiripo tese kwete kuti Juma wamaita asi zvakanaka wana baba tati tatozwa taakudzoka tidii tigadzire homwe yedu tione kuti tichadidi ati zvakanaka tatopedza kudaro mukoma wangu mukuru akabva ashaika tikatoita nyara dzovhikira manje zvichopera ndipo takutosvikira masamanisi ngati pamakaita meeting iyoyo makadaidzwana baba. Sauro wanga ari kuti vanga asipo sei akazi. wakatotaura kuti vafanira kuti Juma kuti wairi kuda kuzotaura nesu vanonyasa kutaura toungana tese tiripo tozwanana. Saka mari yangu wachunganidza ngeri yanga iri kuti apo tichasanganawo hatizosangani takandodai tinenge tichida kuti kana kuri kuti ngatifambe ngatidai tinenge tiripo isusu wana tisu tiri kuzviita. saka muri kuziva kuti muzukuru une mari hatina kunyatsawo ndati saka muzukuru ane mari muri muziva here. muzukuru akatotaurwa tiripo mwana watete handoziva baba yedu isusu ndiye akaziwewe ndiwe tichapa homwe yedu tichakontribita tichipa iwe mari tazopedza tozoapurochawo nababa. Saka nyaya yekuti mukicheni mune chidzere hamutorizivi nekuti mukicheni mune chidzere chaibuda umwe. mwana wangu ndiye akatodaidzirwa nyoka dzacho
saka maizviziva wakataura zvese isusu takati zvimhinga mupini wakomana hatinawo isusu titoriwo wani tingoda kuti tibatsira ndoisa musoro pamwepo kwete kuti washatirwa ngechiro watonongedza munhu hatidi kudaroka vabereki vedu vanga vasingadaro aya pana anga rinongedzwa here aiwa kundotaura kuti pekuzoti washatirwa anongedza tati kuonawo vamwe vacho vakatogumbuka kuti zviri kuitika kumba kwangu ini zviri kuitika kumba kwangu ini. so in other ways what it means ka nyaya yenyu iri kutaura kuti mesira hapana wacho hamusuziya iyo ndio chokwadi hamusuziya saka chikumbiro changu chacha chekuti ka sinzi wauya wana Sauro nanani mese mbangu chinongaizwa musangani muzwe maproblems emwana emunoita way forward handinga kuti nditi itai way forward ka imi mutaura nyaya dzacho hamudzizi apa muruzi ndimi wana sekuru wanu hazviiti saka tikuti imi chirongaizuwa musangana newana muonesana zvekutaurwa zvacho zvese munhu ese aende tiende pasame page uzaina uya kuti ndakumacheki uya kuti ndikukesho uya kuti ndiri kubi uya handizvizivi saka tinoti zviitonga izisi iishu yemumwe munhu wani kana kuti chii kana chiri chemusha dogadzirwa zvemusha ngazviite sei ngazvigadzirwachigarirai pasi ndiyo shuviro yedu tatinayo yekuti wana ngei wazokasika kuti dhibha wamadzisabhuku ariko isisu wacho musha medu dai wanyatsotaura mushe hatirambi bezvo titoriwo wana asi takawapa gwara gadzirirai muye anoitsoke baba changamiri challenge tinosangana nayo mumushata zita rangu ndinonzokota mavhura challenge yatinosangana nayo mumusha ndeyekuti kunyange mari ikareizwa kana zvisi zvikaita hapana musi watinofa takasangana sekuru wangu akashaya baba wangu akashaya mbuya wangu akashaya mai hapasina pamusha ndini mukoma wake uyu asanga ari background but dambudziko randinosangana naro pese pandofamba musha ndogara nyindo sekuru wangu akangofoka sei baba wangu asati varoora baba wangu akaroora vakandisiya ndiri mudiki vashaya wana wakabereka mbuya wangu wanga ari vaini sekuru wangu anga ndakadzoini akabereka mwanakomana wake wana arapa iye asati akabarwakuti musha wandinogara unorema chakatisimudza kuti tiuye panhau inhau yekuti changamira hatisi kuda kuti mutiti imimi tiende kumba tonotsvaga zuva rekuungana nhasi ndopatikumbira mubatsiri anokwanisa kutibatsirira pana todzosera mhinduro kwamuri endi madhezi ese ekufamba kwedu kwatichaita tinokumbira tabva mumaoko enyu nekuti hapana panoungana madzisekuru angu ese sekuti ndiri muzukuru challenge yandosangana nayo ndinoshanda ndiri munhu anoshanda ninongara pakatenga motikari asi musi waakadonha nemotikari tine munhu akatifonera soti muzukuru ndozoti wadonha pese pandofamba ndafamba kakawanda kuona ndamira panapa mwoyo wangu urikuradza handichazivi kuti inini muupenyu kurarama kwangu zvadautsaya kuti zvatinotsaya kuti hatinoda kuti chinhu chiite neindividual thing and chiite chinhu chemunhu umwe chete aiwa toda chinhu chiite chemusha chibatsire chii munhu wese and saka tikati isusuka tototi izvozvizvi mubatsiri wavo tototi pamaenda kubatsiri zvimwe vanobatsirwa in other ways weare being unfair to some other people ini chandanda kufunga chamaikwanisa kuita nhasi sinzi mese muripo kwakuti ndokupai nguva panzapo motoenda panzapo muhamatoita miti muhamataurirana muhamataurana zvizvo zvomutaurana so that munhu wese aende pasame page so that kana mazowirana muri panzapo kana kuri kwekuti mubva matoona mubatsiri nhasi muona chii muona mubatsiri asi mese maakuziva kuti nyaya dzatiri kumbogara panapa inyaya dzii It's very important. Changamiri. Yes. Zvomataro ndazvinzwa. Hatichakwanisi kuti tinge takagara tese
takatarisana mukaona ndasvika panapa kuti ndipotere zera rangu rinei musha medu inini makatanga mainini pakabva 3 years pakaya mwana wavo pakabva 3 years pakaya bamunini pakabva 3 years pakaya baba pakabva 3 years pakaya mbuya pakabva 3 years ndane mwana wari pasi pese matinofamba zvinonzi uyu ndiye ari kutaura kuti isusu takazodai uyu ndiye ari kutaura kuti isusu takazodai zvamataura kuti titaurane tiri panze isusu changamira hatikwanisi kana uchitiwo hamukwanisi kusangana panze handiti asi munokwanisa kuti muende mese kwamubatsiri hazvimake sense now because chinofanira kuti chikugadzirisei mese kuti muzoende kuona mubatsiri handiti kuti munhu wese aite chii azive zvinoiswa zvese because hatingati zvinhu zveshuwa imi mataura nenyaya yekuti kune zvidzere kune nyoka kune zvimadhamu kune chii zvese handiti vamwe unoisawo zozviziva kuti ndizvo makamboita kana ndizvo makasangana nazvo tikuti isusu munhu wese ngaadii ngaazive apinde mupikicha yekuti zvinhu zvatiri kutarisana nazvo kana zvatikuti tionere chiremba ndeizvi ngona yapoindi yandizotaura handiti kuti hazviiti aiwa ndiri kuti asi kuti ngatitange tagadzira hwaro hwekuti ka mangwana tirambe tichiita sei tichiwirirana tikatora stanzi yekuti takutoti aiwa akati matenda kuti tiite tiita kuti tikumbuchikidza wamwe tichida kufadza chii wamwe munhu wese ngaende pasame chii same page kuti mese muzive kuti chikumbonetsa chii handiti then muhamatowirirana chiremba wodini wouya wobva tokuonai asi mese madini makuziva kuti nyaya dzatikuendera kuna chiremba ndedzipi because hazvibatsiba kuti muenda kuna chiremba mosvika moti right iwewe ndiwakazodai iwewe ndiwa hayo sekuru ava vanoti hanzi havandizivi sekuru ava vanoti hava havandizivi asi sekuru ava vanondisiya in and out kurufu kwasekuru vakabva vashaika vakaitirwa nyara dzimwe manje ndaiveko sekuru ava ndakatosvikako kurufu sekuru ava ndikamhurisana navo vakanditi hawatokura kudaro vanondiziva sekuru ava wakanga watoripo vari 4 ndakasvika ari manhu changamire kwasekuru vangu rufu ikoko kwahondi ndobva kwadc ndasvika kwadc pahonde kuyakuya ndakasvika ndikavamhoresa ari manheru ndakazovaona futi mangwana acho makuseni vachiti iwo ndiwo mwana wacharisi ndikati zikanzi ainge watokura charisi ndakasipesira kuona uchiri kadoko sekuru ava wakadzinzwa nyaya nekuti ndakati sekuru ava takaenda kogara pasi ndakati ndichisvikapo mukadzi wangu akatambirwa nemuzaya naumwe bamini wangu achiendeswa kune vamwe vakadzi takanogara pasiri pemuti nabamini wangu aripoanifibheni anenge ari samuoko takachigara pasiri pemuti banifibheni akati uya pano mufana pataenda kugara pasiri pemuti takazwa vachidhiskasa nyaya idzidzi takanga tataura sekuru ava vakanga wadzinzwa nyaya tataura nyaya tavataurira petakamboungana pacho tichiti tine matambudziko akati wachitomanzwa sekuru ava vakati munobvuma unganidzwa vangaunganidza vanhu ipapo ndibani nangu anonzi baoni edi nabaoni shurai ndiwo vakanga waita zvekuti tiunganidze mari iyi yatoo negore changamire yaunganidzwa yekuti vanhu vafamba igore rapera pezvakaitika zvichinzi mari inofanira kuwedzerwa musi wakaya mwedzi upo unopera mwedzi upo unopera waya pakatanga waiswa maproblems mwedzi unouya pakatangaiswa futi maproblems saka zvatoo negore mari iya yakangobatwa nemuzukuru sekuru ava vakamanzwa maproblems vakati munounganidzwa ndichiwanzwa ndiri pasiri pemuti kana tikafanira ndofira chokwadi nekuti ndiri pasiri pemuti sekuru ava vakati mungaunganidzwa dare nevana vadiki mini achiudza sekuru ava paina sekuru vavamishawa nasekuru ava naivo sekuru ava ndiwo vaidaro nevamwe sekuru vasipo ndakatovasamuona but havapo but vakainge vari pasiri pemuti vachiti mungaunganidza tiri pasiri pemuti isusu ari manheru it was past 9 dzemanheru bonzi akanonoka kusvika kuzvika mungaunganidzwa dare nevana vadiki mini zerava bhosi babana nasekuru vamwe vakataurwa vakafa kare vanonzi anatumba makara handiwazivi zvinzi mungaudziwa naedi nezvatumba makara angautaura nezvatumba makara unoziva tumba makara here iye waichalenja nasekuru anasekuru yakanga asinawamboramba kufamba nesu asi ava vanasekuru havana kutouya nepepos vakatoregedza kuuya pepos kusauya mabhozi nyaya yakanga yataurwa kuti ngatisangane kupera kumwedzi saka amene kuti kujuma kwavanoti takawajuma ndepapi izvo zvakataurwa paine mwedzi kuti vanhu ngatisangane wochiti tawajuma mwedzi wapane mwedzi zvanzi vanhu ngati tinofanira kusangana semhuri musi wakati wobva wati tawajuma takatowanzwa vachichalenja vari pasiri pemuti kana vachiti ndirunye pasekuru ava vanga varipo takazvinzwa
tiri paseri pemuti nemwana wasekuru ava tiri paseri pemuti vanofibhe ndo vakatoti uye panomufana ava bhozi vanenge vanga vatonzwawo nyaya wabva kare wachinzwa nyaya wakagara kwavo wega kusina kana light ndikawanzwa wachitaura saka handizivi kuti kuwachimba vanoite papi uye zvane gore mari iya yakachengetwa nemuzukuru yekuti tifambe mumusha vana pamunya kuti ngatifambe urusarutaura here Clayton zvoutaura handisi kudii handisi kuzviramba asi isu tinoti hanzi kuteedza chii kuteedza chii kwidi ndozvatikuita chete kuti havapa wari pano nhasi kana paine zvauri kuti havazivi wobva wataurirwa nhasi muri panapa mubva maona chiremba muri papi panapa aunzwa nyaya yanduda yes ndosandi kuti muri kusangana papi muri panapa mese muripo mosangana papi pano miti ndakachengeta yakawanda tsvakai mumvuri wamuri kuda moenda kugara mutaurira muri pasi pechi pemumvuri mapedza ipapo mwamatoti padecision yekuti right takuchitopinda tapedza taurira mumapinda isu chatikuda kuti mumhiri muye nechi izvo kuti yesi takazozwa paseri pemuti takazodai tikadai haizvo zvinoitika kakawanda asi tikuti izvo zvese yahistory ngatitauri nezviripo nhasi zviripo nhasi ndezvekuti mese muripo chigarai pasi pemuti apa mwamataurana zvikunetsa zvese wana nechii zvese mapedza mambai pasolution pamusoro yechangamiro pamusoro yemese inokudzwa inini ndinodzimba imabhora inini ndinodzimba imabhora ndakamira panapa ndiripo pakutsigira dare sekudaidzwa kwatakaita nemichangamiro taona samanisi isisu zvakatikachamadza kuti tinotanga nekupiwa samanisi tisingazivi kuti chii chiri kuitika zviri kubva nepi zvichienda nepi saka zvatauya panapa tangouya kuti titsigirewo tinzwe nyaya dzacho tiri kutotangawo zvinzwirawo panapa asi patiri mumagarisirane takaita kumusha hatisi kure nekure hapakwirwi bhazi isisu titori muroti pajmb ava vari kumhiri saka isisu kutotangawo dzizwirawo panapa nyaya dziri kutaurwa panapa hatina chatiri kuzivawo saka zvinhu zviri kutotishungurudzawo zvanaka kuti muripo mai ndosaka ndati mai imi michiri ndikuona kuti kuunganidzana mega zviri kudini zviri kunetsa midzimu zvainoita namwari inobva yakuunganidzai aiti yakuunganidzai chigarai pasi pemumvuri panza handisi ane zviri kumunetsa wavadii uvataura wanoise movha mazwa then after manzwa muhambaita decision because ndikuona kuti ndikakuti ibvai panapa endai mugare pajmb paseri pemuti wejmb hamugari hamudini hamugari plus nguva yacho hamudii hamuna ndatoizwa ndosaka ndati muite izvozvo ndosaka ndati handikwanisi kupa mwana kuti ndimubvumire kuti pinza vanhu nemurapi ndosimbozoti nyaya yeti kupindira mudei hazviiti wanhu ngautanga waziva kuti nyaya yetambowinga panapa inyaya iri kumbotaura nezvei ndo zviri important yes then moita decision after madii magara pasi mazwa zvinetswa zvacho toenda mberi yes asoichangamiro vanhu chingondishamisa nhasi tinovaoma wakuru kwatiri ini ndakazisoroka but patoni wakuru waripo pamusoro pangu ndo dzinoshamisa kuti zvazodaidza zita rangu inini danyasa kutaura nyaya yake chaiyo chaiyo kuti ndikubata iwewe kuti wakaita zvakati zvaakutaura kuti kwazi takataura nyaya tiri kunhamo kunyaradzo pana wakomana kwanga wavhara nyaradzo vachiti kwazi hanyaradzo ini haisida kuti tichida kutanga tafamba
ndipo takati hatitomwi newanaba takaita nyaradzo yababa mukuru wangu ariko akatoshaya saka chimutamisa mukomana uyo ari kuti kwanzi musha muri makafiwa baba wangu akafa kana baba wangu akafawo futi mai wangu akafawo futi saka zvikutamisa kuti ndiye atanga kufika chete apa mukoma wangu akatofawo futi no zvaa kutaura mukomana plus andi Juma kana yarubva utaura chokwadi mambo tichitaura chauyo anditomuziva uyu mukomana ari apo ndautaura chokwadi inya wana wabereka mumashure anditomuziva chokwadi kana ini ndasangana naye anditomuzivi iye angagona kundiziva indikugara mashiki ndipo ndiri kutoona nyaya dzakasachitika kuno wari panext door neuyu pane about 50 meters wakatadza kumbotaurirana wega indidari rakaitika randisipo kana kune muzukuru akubata mari andozvii muzukuru ani aruzi kune mari iri kontribhuta yakuti tizofambe ndatozvizivira muno andisozviziva bei wakaita matari nhandisipo bei apa pandakafonerwa ini kwarara kuti kune samoni yako iri kuno ndakabvunzawa ndikati samoni makambogara dare here osabhuka anozviziva here zvino ari kuti pasi hazvichatoiti zvakorera kuti kana panzi pachichabuda ndi panzi pachoka mukomana uyu kuwirira tinobuda hatikuramba imimi izvo zvitasi zvese zvakaitika zvakatodini zvakatoitika dzikisa mukosha mwana ini ndatiendai panze mochuze muti wekugara gare motaura nyaya idzo dzese kuti munhu wese aende pai same level then from there moita a decision yandakamirira munomu kuti munitaure taronga zvakati ndiri kupanzwa asi changoti wadza ngechekuti mari tachita kutotsvagawo kutotikwire bhazi nekubhadhara kuti munomudare iye ndiwo afanira chiri kushanda isusu pamwe hatichashandi mari kaingokwangakwangava apa atisamona mari dzacho hana kutipa dzebhazi kuti wana baboye pamitini bababa ngazvi zvese zvichamusatukane endai mogamo isaini yekuti maane nguva musikagari pasi kuti munitaura kuti pamhuri pano motori nemari yemhuri izvozvi asi mima muzvizivi so it means something is not right within the family ndozvati kuti chiendai panza mushe zvinhu izvozvo kuti kana paine pari kuresveka ngapagadziriswe parugonekwa pakanaka zvinhu zvifambe zvakadii zvakanaka andizvo because kana imimo kana wafanira kutotaura history utooneka after every 3 years pane munhu ari kudini after every 3 years pane munhu ari kufa after every 3 years pane munhu ari kufa anditi ngatisazvidini ngatisazvirase plus ngatisazvitore anditi asi ngatidika patiri kugara pasi toona kuti izvi zvine link here zvine chirevo here kana kuti hazvina chii anditotora imi makagara ndopamuda kuti muone kuti zvine chirevo here kana kuti hazvidii hazvina anditi mobatsira chii wana anditi muzvanira nedzimwe nyaya dziri kubuda dzekuti mwana anooneka ari pakati penyoka mumba anditi imwe yotiza imwe yodzoka kupinda muchikuwa mujuru usingaperi mumusha zvinorevei pachiwana zviri kuti bhaketi razoya mumusha rakudibidzwa maoneka nyoka mbiri imwe yatiza imwe yaora zviri mumbotaurei anditi ini muchivhunzawo vana kuti yazvo zvomaizoita zvese muchifamba muchienda mabhaketi nechii isusu tisi kukuziya tisipo zvakakukwana papi manje kana mamagara muita zvinhu zvenyu taurai ndozvatinoda kuti tiite sei izvozvo ngazvitaura kuti wana ngavatore panzvimbo yavo baba vatora nzvimbo yane yake musha unofamba unomira zvakadii ndati munobvunza pai endai pasi pemuti tsvakai muti wakanaka une mumvuri wakakura mweya mondipa mawira